Bingo Production. 50-50 BVS Skate Outer Majid Fiti STB Boss Bingu Everybody's Toxi with ya Ndatochinja chifomila ndochipinda extengula kuchizuma painokila kuimba ndoita popular texte ngoma ndovhura ndapinda ndane strategy yakuma ngoma china budgeti paipapa kutoda managing ngoma dzapa marketi. Yes, I'm the baddest 50-50 so ndatopinda ndane strategy yakuma ngoma china budgeti paipapa kutoda managing ngoma dzapa marketi. Yes, I'm the baddest 50-50 waiti vanondimisa vachapinda biz ngoma ndakaloka ndini kandine makiz ndakupisa mgeto kunge luja cris ngoma dzowarwadza wapei mapeni is ndazodiva nemabhebhi pamwe chete nemachizi ngoma dzangu voti pataraka kuita kunge fizi rawanakira mukanwa akakuita kunge chizi pese pandinopura mabhebhi okanda makisi ndapinda ndane strategy yakuma ngoma china budgeti paipapa kutoda managing ngoma dzapa marketi. Yes, I'm the baddest 50-50 so ndatopinda ndane strategy akoma ngoma china budgeti paipapa kutoda managing ngoma dzapa marketi. Yes, I'm the baddest 50-50 kiuje mutete ndapinda ndoita medza kuda kundiisa mugrupu remagweja avambonimisa zvimangoma ndozvibeja ndichinge ndapinda akavanoziva wega novanakanikopiti vachinditi ndiri stupiti nometa wana twaiti novanakanikopiti wachinditi ndiri stupiti 50-50 ndapinda ndane strategy yakuma ngoma china budgeti paipapa kutoda managing ngoma dzapa marketi. Yes, I'm the baddest 50-50 so ndatopinda ndane strategy akoma ngoma china budgeti paipapa kutoda managing ngoma dzapa marketi. Yes, I'm the baddest 50-50 waiti vanondimisa vachapinda biz ngoma ndakaloka ndini kandine makiz ndakupisa mgeto kunge luja cris ngoma dzowarwadza wapei mapeni is ndazodiva nemabhebhi pamwe chete nemajizi ngoma dzangu voti pataraka kuita kunge fizi rawanakira mukanwa akakuita kunge chizi pese pandinopura mabhebhi okanda makisi ndapinda ndane strategy yakuma ngoma china budgeti paipapa kutoda managing ngoma dzapa marketi. Yes, I'm the baddest 50-50 so ndatopinda ndane strategy akoma ngoma china budgeti paipapa kutoda managing ngoma dzapa marketi. Yes, I'm the baddest 50-50